Rangu zita ndinonzi Arthur T Mhosva. Izvozvi tine song nyowani itsva itsva yatinayo inonzi Murapi Womweya. Aiwa, it's a good project, fantastic. Handina chekutaura. Ireggae yakanyorovera inonyaradza kune vaya vaya vakawirwa nenhamo, vakawirwa nematambudziko avasingagone kutsanangura. Zvimwe zvacho zvinoda kuti mulife you invite murapi womweya. Murapi womweya ndiye Jesu, murapi womweya ndiye Kristu. Ndiye anoita kuti zvose zvinokurovesai hana kana zvose zvinokuremerai anozvigadzirisa. Saka murapi womweya, rapaiwo moyo wangu.